Uri Zimbabwe, Vanhu Vochema Honai, nori pane chiitiko chakaitika zvekuti vanhu veZANU PF, aiwa, vakauraya munhu weTCCC, vanorambidzwa kuenda kudare, vongoburitswa mujere, vonzi aiwa, vanga vachingoburitswa muZANU PF chete. Muri Zimbabwe, aiwa, nhaya iyi, nawo iratidza kuti aiwa, vanhu vari kushungurudzikana. Sara imboendera mberi pamusoro penyaya iyi. Ndokurudzira kuti vasubscribe, like, votina on the bell icon. Kutora muchero maupdates anokupa. Pano paZim News Live. Nokuti nazobuda zinzi pana pamujolas hurumende nezuro yakabvisa vatsigiri veZANU PF 13 vaipomerwa mhosva yekuuraya murwiri weCitizen Coalition for Change TCCC tinashi chitsunge kubva muusungwa mushure mekunge vatsigiri vedare vasvitsa chikumbiro chekuti varambidzwe kuendeswa kudare. Nyaya iyi yakanzwikwa nemutongi wedare remagistrate muHarare vaSimon Kandiero. Vari kupomerwa mhosva iyi kuburikidza negota ravo vaSteven Chikotora vanoti hurumende yatadza kuunza mufakazi kubva nyaya iyi yakwidzwa kudare. Muri Zimbabwe nomasho ari kubuda pana pamujolazi achinzi aiwa ava vanhu veZANU PF vakasuspektwa kunzi vakauraya munhu weTCCC uyo anonzi tinashe chitsunge aiwa vanga vari mujeri asi havana kuzomuendesa kudare vazoburitswa mujeri nobva kunzi aiwa vanga vachingoenda zvavo asi ivo vanozokuexpendwa from ZANU PF. Muri Zimbabwe chimbotudzai munokudii pamusoro penhau iyi aiwa yarwadza vanhu zvakanyanyisa pine mukomen section wedu kutudze mafungiro enyu aiwa musangana nasubscribe kulaika pamwe chete notina on the bell icon tomachona mabhizi anokupa pano paZim News.